Hi guys, welcome to TFA Files TV. Murise kuma TV esenyika. Tadzoka nedzimwe nyawo dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Dr. Clarence channel yavo hombe iya yavari kudedzera kuti yaita se yabiwa. Munongoziva mega. Dr. Clarence was one of our best analysis in Zimbabwe. Vaitaura nezvepolitiki but munongoziva kuti hazvina kufamba zvakanaka. Vainetswa neZANUPF team yevarakashi nekuti vaitaura zvaitika muZimbabwe zvaitika muground. As we all know, kana uchitaura about ZANUPF most of the time team yevarakashi nowhere after you. Saka Dr. Clarence pekutanga zvinhu zvavo zvaifamba zvakanaka but mukazotarisa nekuenda kwenguva things were not going according to plan. Zvinhu zvavo zvakakanganisika. Mukatarisa Dr. Clarence vanga vaine energy madesi pavaitanga vakaricha kunana 100,000 subscribers but mukazotarisa maperero akaita vakazenge vakutanga vari kurwara chichi. Asi tazoenda tikanotarisa pasocial media chinotsvaga channel yaDr. Clarence. Channel yaDr. Clarence ne 100,000 subscribers is nowhere to be found. Asi mukatsvagisisa pantone imwe channel yavakavhura Dr. Clarence vachidedzera kuti this time tinomhanyisana ndaneta nekusera ndichiita sendiitwa kunge munhu anopenga team yevarakashi nezvayakadya mari yangu. Saka this time I'm coming after you. Dr. Clarence vanenge vakutogara kumusha, handizivi kuti ndekupi kwavari but pantone mavideos avakanda 2 pachannel yacho vachitaura kuti ndakabirwa channel yangu nemari zvese team yevarakashi ZANUPF. Munongoziva mega. Asi vanga vachidedzera kuti nezvi kuti vandiuraye zvinonetsa ndichiripo ndichiri mupenyu but munongoziva kana mukavatarisa Dr. Clarence havasi right. It's not zvavaive vari before. So handizivi guys tinoti kudi kuti vamwe vanhu vanga vachidedzera kuti inogona kunge iripability stance because channel yaDr. Clarence yekutanga yacho ine 100,000 subscribers haichavhurwi sezvaimboita. Vamwe vanhu vadedzera kuti anogona kunge ari yakaiviga. Saka handizivi guys tinoti kudi asi ndo nyaya iripo vari kudedzera kuti this time tomhanyisana toendesana kumapena imimi team yevarakashi. Adedzera kuti vanhu vekwaborder gesi imimi masoja vanhu veZANUPF munopenga this time tinomhanyisana nemi. Ndaneta nekusara ndichitwa munhu akapusa munhu anopengwa maba channel yangu maba mari yangu I'm going to recover my channel. Ndo zvachitaurwa naDr. Clarence but kuti tinyasoziva kuti which one is which hatinyasozivi. Thank you so much guys.